kashoma kusapotwa nemunhu wokuziva. Godo racho unoshawa kuti shi. Veduwe vanopfuura papeji pako vakati godzi papata. Ungati havakuzivi. Vapedza papeji pako havaisi chero like. Anopfuura ungati hapo. Aenda kumapeji ana Beyonce nana Rihanna. How are you Rihanna? You inspire me. I love you so much. Achitaura voga. Happy birthday Beyonce. Unomuziva naiwe. Vanhu makaoma. Vane vachitaura voga mumacoment section. You inspire me. Moro zvenhaiwe Lawrence Martin. Eddie Murphy. Kutaura nevanhu vasingambofoka usangana umupenyu kwavo. Iwe nokuti vanokuziva unobva panext door kana kuti makakura mose muchitaka shumwe. Havaiti. Munhu worudzi gwangu sarenda. Mazimbaka takaoma rega nditi nokuti mamwe mapeji ukaenda kuna Nigeria vanosapotana. Asi kuZimbabwe ndakanda mapfumo pasi. Imi kwete kuti vanhu vatogwa zvihama chaidzo vanhu vokudoziva chaiko vanhu vaidokumbidzana nawo munyu kumusha uko. Vamwe chidovudza nawo ng'ombe. Vanopfuura kudai vakati mwiro kuti asi vasingakuzivi. Chiita mbiri uone pandivaziva vasista original news. Unondizivirepi katonyarara kwai unodadira hama hatauri navanhu tobva neye kumaraini kumwe ko zvamaimbondiblutika wani ndichiisa content pano. Veduwe imi